Two Bombardier jets arrive at Robert Gabriel Mugabe Airport. Sanapinda mashoko anodaidzwa panapa achinzi aiwa pane 2 majets anongosvika paRGM Mugabe Airport kupinda vanhu vasiri kuzikanwa kuti ndivana inosimukira pasi. Nobva subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa muzimba mabuda mnigwa mchinzi ndiye ZimI. At 7:25 p.m., 2 jets arrived at RGM Mugabe Airport. The aircraft briefly stayed at all at within the hour. They took with them a crowd of unknown people en route to Riyadh Bombardier Global Express 8000. The purpose of the rapid flight movement could not be established. Names and identities of the persons entering the jets were not disclosed at the time of writing. Ndo mashoko anonyorerwa aiwa vafambiriwe nawo vakomana ava vanasimba chikanza veZimI vachiudza kuti aiwa hakuna ZimI pane chitiko chinoitika kuti aiwa pane 2 majets anongosvika paRGM Mugabe Airport ongosvika ongokolekta vanhu vasina kuzikanwa kuti ndivana vapinda imomo panguva idzodzo nezuro aiwa kuma around 7 p.m. Chitiko chaitika nyika yeZimbabwe chatiri kuona kuti this story is still developing. Ngutiza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa chinoitika tichiona kuti panguva inoyi munyika mune chaos. Tichiona vakomana aiwa vachirwidzana nhau dze2030 vamwe vachiramba vamwe vachibvuma. Vatiri kuona panguva inoyi 2025 vanhu vanonyatsoziva kuti 2025 aiwa kuchadeuka ropa kana kukasadeuka ropa aiwa kucharwiwa. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell.